Iya, ndinoti kwemuri vadikani King AWILO mambo mafaro shula pashula tichataura. Mundiziva iyi murikuona mufungidzirei vasikandiziva chandiziva inonzi King AWILO mambo mafaro. Ndinoti pane zvinezvi kune vanhu vanondururana kana unhubu kana vanhu anoamwa mazi amwaguno, vanhu vasinganzwisisiso. Vamwe vacho ndivo vaya vanoti vangaona kuti varume vacho vari kumabasa, ivo vanosara vechinyenga vakadzi vevaridzi vechidanana navo. Mukudanana navo kwavanoita ikoko, vanozosvika mukutora vakadzi vaya vozobatwa vozorohwa. Mumwe ndiye akazogurwawo makumbo oiswa pawheelchair, mumwe ndiye akazofurwa nepfuti, mumwe ndiwo akazotopinzwawo pafiye inonga yakaoma iyeyo, mumwe ndiye akazodirwa acid nekuda kwekusanzwisisa undururani, nekuti mukadzi wanhingi haana kufanira nhingi but iwo nomukadzi wako. Saka chinhu ichocho mweya iwowo ndiwo tisingadi, nekuti nyaya dziri kuitika zvisita kuenda muna December umu muri kukonzeresa. Vamwe vacho ndiwo vanotora vakadzi vevanhu, vamwe vanotora vakadzi vana mukoma vavo kutora kuita mukadzi wako. Ko iyeye haana kukwanira here? Iwe wako iye unaye wakamukwanisa. Saka munozvidirei kuita zvinhu zvakadai neizvozvo? Munozvidirei? Tarirai manje munopinda fiye, umwe amatope achakwanise kubuda. Saka chinhu chaunoita unofanira kuti unge watanga uchifunga nezvacho, uzoona kuzoita kuti chendinoda kuitira uyo, ko ini ndikaitirwa ichocho chinonga chakamira sei. Saka musaita sedzungu, kuti vamwe vacho ndio vari kupondwa, vamwe vacho vari kubatwa. Saka kutsikanai nezvemunazvo, siyanai nekutora vakadzi vevanhu, siyanai nekuda mukadzi wemumwe munhu. Ko wako iwe wakatorwa unonzwa sei? Saka zvimwe zvacho zvinozopinzai pakuti mokwanisa kuuraiwa nguva yako isati yakwana, wouraiwa murayirwo iwowo. Ini unonditorera ndichava nepfuti, ndichakuita zvisingafaniri zvekuti zvinokubhowa kana kugura makumbo kana kutyora, ndopedza ndosiyana newe. Handiti? Saka munofanira kunzwisisai futi, nemi vakadzi mune katsika kamweniwo futi kekuti mungaona baba anhingi ane zvimare ari kupinda nemota nefodho nenavhara, mobva mamhanyira kuenda pavari ipapo, mobva mati ndotambudzika kumba kwanguko, handina kana chekufuka, handina kana chekupfeka. Kamweyai kako ndoketisikadi ikako. Banhingi abva Joni vasvika nezvimare zvavo, chimwe chichi 2000 chavo chakabata mumaoko, ndibatsireiwo ipapo, munditengerewo izvi. Mwana wangu anawo chichi ndiri kuenda. Katsika ikako ndoketisikadi ikako. Munofanira kukabhana ikako vakadzi. Ndio kanokonzeresa kuti murume wemunhu akwanise kuchivai nekuzokudai. Palafunika kamupfekere futi kamwe kari kuitika kupfeka zvimini. Vamwe vacho vakura vasiva under 2000 vaya vari kutorera katsika kazvinezvi kaka, hatichokadi katsika kaka. Munofanira kusapfeka zvimini, ndekuti ziso rakaoma ratora roda kuzadzisa nemuromo. Saka ndoti ndikuudzei pachinhu ichocho, munzwisise. Zivai zvemuri kuita. Kana mechishandira mhuri dzenyu, shandirai mhuri dzenyu, mushandira mhuri dzevamweni. Saka ndo chinhu chendinokuzivisei zuva ranhasi. Ndini wenyu King AWILO mambo mafaro. Riri zuva rechina 2023 November. Saka ndoti dzidzai zvakanaka, musada zvakaipa, musafarira kupinda kuita doubles. Ndatenda, murangarirwe naMwari.